Zviri sei? Hai, inini ndiripo, ndiri safe, handitori strong. Otherwise iwewe, how far? Ndine zvandisuda kutaura zvakawandisa ipapa. Ndiri kuitira kuti otherwise unozogona kufunga kuti pamwe kunyarara, kupererwa kana kuti kugumirwa kana kuti zvakaguma. Hapana zvakaguma, zvinhu zvese zvichiri kutoenderera mberi. Patinenge takanyarara ndo patinenge tichifamba, patinenge tichitaura ndo patinenge takadi, patinenge tichitaura ndo patinenge takadi, patinenge takatomborelaxa zvedu, patinenge tazorora. Hatitaure tichifamba, tinotaura tazorora. Wazvinzwa? Pane zvinhu zviri kuitika zvandoda kuti uzoona pamberi papapa. Katondoona ndakudzoka kudai, so unozviziva kuti mahwana akuda kutanga. Wazviona? Pane zviri kuitika, handiti uri kupanzwa. Pane vanhu vakawandisa varitora mukana, vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vachitaura maviews avo nemaonero avo. Chandoda kuti nditaure ndechengoti kana vanhu vachida kubatsirika, ngavasiyane nekuda kutarisa zvakawanda kana kusimudza nyaya dzakawanda wanda dzekufungidzira kana kuti dzemafungiro avo, because hakuna munhu anogona kusunungurwa nemunhu anobva kuMozambique kana kuZambia iye ari muZimbabwe. Anti urupona. Pane kusvibisana kwemazita kuri kuitika. Vamwe vari kubuda vachituka, vamwe vari kubuda vachinyomba, angave magenerals. Pana mama wakabvunza nyoka yemabhunu. Mibvunzo yavakanga vachibvunza hatina nguva yekupindura izvozvo. Zvireva kuti zvinotadza kupindurika. Mibvunzo midiki chaiyo, asi zviripo zvimwe zvinhu zvausingafaniri kuti munhu ungowanira nguva yekuzvipindura nekuti hazvina basa. Handiti? Nekuti haichisiri time yekuti vanhu vangoite basa rekungogara vachingoti uyu anomboti ini ndiri kuona kunge zvisingaiti. Mumwe tongogara tichingodzora vanhu, aiwa regedzai kutaura muchidaro, aiwa regedzai kudaro, aiwa musafurire vamwe. Munhu ane pfungwa dzakakwana chaiye akutozvionera ega pastage yatave ine. Haichisiri stage yekuudzwa kana kutevera zvinotaurwa nemunhu, stage yekuzvinzwira nekuzvimirira nekuzviitira. Hatunopaona. Ndo chete chete nyaya iripo. Saka inguva yeaction. Toda kumbozvipa nguva yekuti action iitike kupfuura nguva yekutamba kana kuti yekuramba tichingotaura taura panapa. Handiti unozviona? Ndo nyaya iripo. Usazoshamiswe nekuti pane zvoda kuitika manje kwete kudhara.